Hi guys, a very good morning and welcome to Africa and Beyond Television Network. And this morning, let us talk about a woman and a child who passed away musi we-Independence Day. Vakatsimbirirwa, vakatsikirirwa vari kuline yakanga ichipiwa vanhu machicken in pamwe chete nehupfu. So zvinhu zvinorwadza kuti unenge waenda kuno-celebrate then you lose your life just like that. Zvinorwadza kufa uchitsimbirirwa kana kuti uchitsikwa nevamwe. And we need to address this issue and understand what really happened. Chikafu chiripo machikeni madzingi nehufu ndio zvanga zvataipuwa nepakare papa. Asi isusu manje sana akuru kuti tironderana nadoko. Ationi ba. Atizikwanisi ba tinosvika kumatambudziko ekuti tinozosikirwa tobvataro. Kuti munhu unotsikira saka kutinakisa papo tikati tingatokuwa. Saka zvototori nenzara takutozvira mushando takadaro pamutaro. Saka chii chaitika kumudzimai ari kutauko? Wanga ari kumanikidza kuti zvinonga kuti aende kupuwa. Waenda kupuwa hufu kwabva vanhu vamhanya. Vatsikirirwa nevanhu vakawanda vachida hufu iyo. Awadofa zvaonekwa here kana kuti paangonzi apa? Kutoonekwa. Wafa zvaonekwa. Zvokuti atotorwa kubva achiendeswa muno. Ndabvisi wabve kudzika apa kutoenda kutakura kutoendeswa. Hanzi anga ane mwana icho kwadi? Mwana afa afa futi? Nambuya mwaguka makumbo. Vana mbuya mwatikwa makumbo abva aguka. Madziso nekumeso kwedu kwaitiko. Apeno taenda kuponera. Taenda korarama here. Ngekure kwekuti zvimwe ndingasvikawo kuti ndipuwewo chikafu icho. Saka zviro zvese zvinoda kuti zvigadziriswe next time. Kuti zvisazoitika madambudziko akadaro. Nokuti tikusasirwa neupenyu hwevanhu vakawanda vauya kufara. Takutoguma kudzokera kumamusha kwedu. Vamweni vase vatoshaika. Tatosuwa. Saka imimi kwakutodzokerera here mhemberero dzisati dzatanga nagogo? Tichiri pano but hatisisina rufaro. Tichiri pano kuti tipedze basa nekuti izuva redu ranhasira kuti tifare. Asi zvinhu zvacho hazvichafaniri kuda zvakanaka nekunge zviro zvachona tisingayo garizvo zvakanaka. Takudzokera kumamishando itashota. Tatenda nagogo. So I believe that there is need for the government to address how they give people food. These stampedes are taking away lives unnecessarily. During the rallies of ZANU-PF, kune vamwe futi vakafa kuzaka uko. They were also fighting kuti vange vachiwana chikafu. But there is need for the government to find a way to deal with these issues and save lives, because each and every life or each and every blood is sacred and cannot be lost just like that. So it said kuti munhu akatobuda chiti ndakumboenda kwakati pamwe chete nemwana, but akadzoka ava mukofini kana kuti ari kudzoka ava mukofini, ari kudzoka afa, and vana vanokuradza anherera because of that. Murume anenge akagara kumba achiti mukadzi achadzoka, then you hear kuti mukadzi akusina, mukadzi ashaya. You hear kuti mwana aenda kurally akusina, mwana iye ashaya. And may the souls rest in peace. Zvinorwadza hama dzangu. Saka tiri kungoti dai hurumende yedu yagona kunge ichigadzirisa dambudziko iroro kuti zvirege kuramba zvichingoitika. So ndo zvatataka kubatirai panguva ino tichitarisa zvinhu zvakanga zvichiitika musi we-Independence. Tinorangarira zvekare masoja anosvika iwo 4 akafa muroad accident yakaitikira kuBattlefields. Ndeimwe njodzi dziri kurwadza vana veZimbabwe pari zvino kuti vakanga vachiri masoja echidiki, vakanga vane tarisiro yekuti vange vachiramba vachichengetedza nyika, asi vakashaya, vakafa. Hazvina tsinanguro kuti vanhu vanyatsoziva kuti zvakanyatsoitika kuti vasvike parufu ndezvipi. Saka kuri kungofungidzirwa kuti vakanga vane mota dzavai overtake, vakanga vachiita sei ndobva vaita head on, but motikari yacho iri pakati penyaya idzodzo haisati yazivikanwa kana kuti haisati yawanika. Uye takatarisa zvekare mune chimwe chiitiko, pane nhengo dzeZANU-PF dzekumberengwa dzakanga dzichienda kurally kwaMurambinda, vakashaya mushure mekunge vaimhanya zvikuru, motikari yavo ikapidiguka, vachibva vashaya. 3 vakafira panzvimbo, 1 ndiye ari muchipatara, ndiye mupenyu. Saka kurasikirwa neupenyu zvinova zvinhu zvinorwadza
zvinova zvinhu zvinopisa tsitsi hama dzangu kuti vanhu vari kufa nedzimwe nzira dzinenge dzisina kutarisirwa, kunyanya tsaona. Vanhu vari kunyanya kumhanya mumigwagwa yemuZimbabwe. Vanhu havachatevedzeri mitemo mumigwagwa yeZimbabwe, asi iyo migwagwa yacho yanyanya kumanikana kana kuti haina kukura zvinogona kuita kuti vanenge vachida kuti vafambe zvakanaka. Saka ndezvimwe zvezvimwe zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Ticharamba tichitarisa tichiona kuti ndezvipi zvimwe zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe zvingava zviri kuaffecta vana veZimbabwe. Rambai muchisubscribe pachannel ino, rambai muchilike, rambai muchikomenda. Zvakakosha kuti mushare zvekare mavideos edu kuti anga achiratidzwa kuvanhu vakawanda. Pamunolike muri kubatsira vanhu vakawanda kuti vange vachisangana nemavideo ano. Standinonzi Ronald weKwamakusha.